Abrahamandi ere se Abrahamandi ere se
Abu Lama, yes, Abu Lama. Eh, vanhu vamwari, kana chazvo zvamwari, zvoda fast. Hazvichi nono. Pamwe papapa futi pamakatopfupika mwari ichori punishment kai kutoti mainonoka kuti mugamuchire mwari. Saka muzorebeka. Eh eh mazaba makonfedza nguva yangu daenda kugomo izo sonde mutero wangu wapo kuto. Ndofana sangana ne vamwe vangu. Eh garai zvenyu baba. Haleluya! Ah muranda rumo yakatakura uyu. Muranda rumo akatakura uyu. Adatongobviswa mweya china iri paadi. Ngona kutsuka kakaita nekutata kwakaita uyu. Aitatoti vachidhoma mukomana uyu. Aitatoti vachidhoma mukomana uyu. Nai madzibaba kupfupikawo kwangu kunowanikwawo nezveku kubatsirwa here. Heri tatatatata Savadanis MI Brunei Jona akamedzwa akazobuda baba mati baba. Ndati kupfupika kwangu kunoenderanawo nezveprofitwa here. Ndati makapfupika motora nika voice yapazasi handinzwe. Madzibaba inini parapa ndati chinja pfungwa handitika. Pfungwa. Baba wangu akaya panapa makavatorera mari handitika. Mukadzi wangu akayapana makamutorera mari handitika. Mukadzi wangu makamuti habate pamuiri bati nemukadzi wangu tate noana fai handitika. Mazwaba inini munondijairira mazhinja mazhinja mazwaba inini munondijairira mazwaba. I don't know.